mangwanani akanaka zvakare vana vaMwari. Mufaro wangu kuchingamidzai zvakare kuchirongwa chedu kunai pastor, patinozama kubatsirana tichishandisa bhaibheri kupindura mibvunzo mizhinji yatinayo yakanangana nebhaibheri. Nhasi zvakare tirakupindura umwe wemimwe yemibvunzo wakabvunzwa neumwe wedu pano pachirongwa. Regai tiende pascreen tiverenge sezvauri mubvunzo wacho. Unoti iwo, is it possible that the pastor, kureva inini, answered why we no longer keep the feasts like Pentecost, Passover, first fruits as the early apostles did? Warm regards. Saka nemango manzwi vari kuti iwo tikatarisa New Testament zvinoita sekunge maapostles vanga vachiri kuchengeta mimwe yemitambo, and this question came in reference to imwe study yatakaita futi pano pachirongwa on Colossians chapter 2 verse 14 to 16. Inga wani Paulo akati ngaparege kuva nokutongai pane zvekudya nezvekumwa nemitambo zvairwa nekupikisana nesu. Saka ari kuti iko zvinoita sekunge wani ivo maapostles acho vakasara vachichengeta mimwe mitambo. Ndofunga mukaenda kubhuku raActs pane panotonzi naPaul, ndichazoendako after Easter or after Passover, and that is way after the cross. Saka ndoda kudaira kuti ari kubvunza mubvunzo ari kuti zvingaite here kuti pastor pamuri kuti mitambo yakaroverwa pamuchinjiko, but yet tikuona vana Paul vachitopa reference kupassover even after the cross. Are we still supposed to be keeping those feasts? Zvakapera zvese pamuchinjiko. Regai nditangenda summary to the answer, then tozoenda mubhaibheri. Summary yacho inoti iyo, pari kunzi naPauro mitambo iyi yainongedza kuna Jesu Kristu. Ichokwadi kuti mitambo iyi yainongedza kuna Jesu Kristu. Ende mukacherechedza mitambo yaari kutaura mizhinji yacho, in fact there were 7 most important ones pamitambo yatingafunge yaichengetwa navana vaIsrael. Pa7 iyoyo, wekutanga was the feast of Passover, waiteerwa the feast of unleavened bread, uchiteerwa the feast of waving of first fruits, woteerwa the feast of Pentecost. Tatoni 4 tofamba nguva yakati rebei, because i4 yekutanga yauya within the first 2 or 3 months. Okay, then toenda because wekutanga Passover yauya in the first month. Okay, the same unleavened bread yaibva yangotera a day after Passover. First fruits 3 days, third day after Passover. Pentecost 50 days from the day that they waved first fruits. Then tobva tafamba potanga kutorwa now the 7th month. Saka tataroa about 5 months paibva pauya the feast of trumpets, ndo waiva mutambo wechi5. Mushure maiwoyo kwaibva kwauya the feast of atonement, yatinoti the day of atonement. Then after that the 7th one was the feast of tabernacles, but iyo yaingonyanotaurwa yakabatana the feast of ingathering, because vachingopedza atonement vaibva vaita ingathering, then they would celebrate the feast of tabernacles. Sa munogona kuiti 8, munogona kuiti 7 kana mabatanidza the feast of ingathering and the feast of tabernacles kuita chinhu chimwe chete. Saka muchaona imimi kuti pamitambo iyoyo iri 7 or 8 sekuitaura kwandaita, the feast of Passover, the unleavened bread, the wave first fruits, the Pentecost, the trumpets, takatodarika, ende zviri pachena mubhaibheri kuti zveshuwa mukufa kwaKristu we no longer need to keep the Passover feast. Nekuti kana muchiverenga mubhaibheri renyu kuna 1 Corinthians chapter 5 verse 7 inokuisira pachena kuti Christ is our Passover. Passover iya yaichengetwa navana vaIsraeri yainongedza Jesu Kristu. Painzi urayai hwai muise ropa pamadho, hwai yacho chaiyo aiva Jesu Kristu. John 1 verse 29 inodaro, akaona Jesu achiuya akati, tarirai iro ndo gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika yose. Saka ukaona munhu achiri kuti tinochengeta Pasika, munhu iye haatendi muna Jesu Kristu. Kana uchitenda kuti Jesu Kristu akafa akamuka, uri kuti ndiye akazadzikisa zvairebwa nemutambo wePasika. Mukaenda pana Mateo 26 yaMateo, regai ndisvike ipapo ndono ndinokasika here kupasvika. Mateo chapter 26, Jesu ari kudya Pasika nevadzidzi vake. Paanenge achidya Pasika nevadzidzi vake, pane zvinoitika ipapo. Inobva yatiyo verse ya 26, and as they were eating,
Jesus took bread and blessed it and broke it and gave it to the disciples and said, "Take, eat, this is my body." And he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink ye of it, for this is the blood of my new covenant, which is shed for many for the remission of sins." Saka Jesu Kristo paaitodya Pasika, zviri kunzi as they were eating the Passover meal, akabva atora chingwa akachimedura akati, "Chidyai, uyu ndo muviri wangu musungano itsva." Kureva kuti Jesus instituted a different feast pavaidya Passover feast, because he kuti that night the Passover feast was coming to an end, because yanga kunofa, and he introduced the Lord's Supper. Saka ukaona munhu anozviti anotenda muna Kristu achiri kudya Pasika, munhu iyeye haatendi muna Kristu, kunyange akapupura nemuromo, but mabasa ake anotiratidza kuti haatendi muna Kristu. So that Passover was long gone. It was fulfilled through the death of Jesus Christ, and Christ introduced the Lord's Supper in its place. Mukaenda pana Hebrews chapter 4 verse 15, vayataurawo kuti iye Jesu Kristu akaedzwa nenzira dzose sekuedzwa kwatakaitwawo nesuwo kana kuti kwatinoitwa, but akaonekwa asina chivi. Muviri waKristu ndiye ega akararama munyama iyi asi asina chivi. Ndo zvaimirirwa ne the feast of unleavened bread. Leaven kana kuti yeast mucherechedzo wechivi. Saka Jesu Kristu ndiye ega munhu akagona kurarama ari munyama iyi yekuzvarwa nomukadzi asi haana kuwanikwa nechivi. Saka paipembererwa mutambo wechingwa chisina mbiriso for 7 days nevana vaIsraeri, vaicherechedza kuti achauya kuzotifira Passover, lembi yedu paichauya kuzotifira inenge isina chivi. Saka pavaichidya vaidya chingwa chisina mbiriso, kureva muviri waKristu usina chivi. Saka Jesu Kristu paakafa pamuchinjikwa, according to Hebrews 4 verse 15, akafa nemuviri usina chivi. So his body fulfilled the feast of unleavened bread. It will be very unfortunate if someone still clings to that feast, because they are denying the reality of Christ's death and sinless life. Vari kutoparidza kuti Jesu haana kufa, kana vari kuparidza kuti Jesu akafa muviri wake une chivi, saka tiri kuramba tichidya chingwa chisina mbiriso. Then mukaenda pana 1 Corinthians chapter 15 verse 20, panotaurwa nyaya yekunzi Christ is the first fruits of those who sleep. Day number 3, musi wadyiwa Passover, the high priest aipinda musanctuary oweva ma-first fruits of barley. And zveshokwadiwo, day number 3 Jesu Kristu akamuka akaenda kudenga. Anditi kuna Mary, enda unodza madisciples angu kuti ndamboenda kuna baba vangu nababa venyu, Mwari wangu na Mwari wenyu. Saka Jesu akaenda kudenga, and he presented himself as the first fruits of those that are sleeping or those that are dead. Saka Jesu Kristu kana akafa akamuka, ani nani achiri kuchengeta the feast of first fruits semutambo. Munhu iyeye ari kuramba kuti Jesu Kristu akamuka, because vanotenda kuti Jesu akamuka vanoziva kuti akanozviisa pamberi paMwari as the first fruits of those who are asleep. Acts chapter 1 verse 3 ndo paiuya inonzi the feast of Pentecost. Na chapter 2 verse 1 yakauya 50 days from the day that they waved first fruits. Ndo paiuya Pentecost. Pentecost means 50. Hazvirevi Holy Spirit, zvinoreva kuti 50. A feast yaiitwa after 50 days. Saka yakaitika musi uya waparidza Peter, vanhu 3000 vakatendeuka. But munguva yekare vaipemberera mutambo iyoyo nokuti ndo raiva 50th day from the day, third day yePassover, ndo musi wavaitanga kukohwa zvirimwa zvese. Saka vaipemberera kukohwewa kwezvirimwa zvose. Asi musi waparidza Peter vanga vakupemberera kukohwewa kwemweya ichiuya kuna Kristu. Saka pembereri kukohwewa kwezvirimwa zvose, taakupemberera kukohwewa kwemweya, taakurarama munguva yePentecost apo mweya iri kuuya mudura reupenyu husingaperi. Chapter 8 yazvakazarurwa verse 6 pane ngirozi dzinoonekwa dzichiridza hwamanda, the trumpets. Ndo mutambo waizouya waipa warning ye the day of atonement which was coming. So the feast of trumpets yaipa warning kuti chenjerai atonement yakuuya. And John anotoratidzwa kudenga reality yacho, 7 angels holding 7 trumpets to give the warning to the world, fear God and give him glory, for the hour of judgment has come. Because chakabva chateera feast of trumpets waiva mutambo, the day of atonement. Muprista paaipinda munzvimbo tsvene-tsvene orerera zvivi zvose zvosukwa kubva kuvanhu. And tinoziva kuti Paul anodaro kuna Hebrews chapter 9 verse 11, Jesu Kristu muprista wedu mukuru akapinda munzvimbo tsvene-tsvene kuti arerere zvivi zvedu. Paakafa akamuka akaenda kudenga, ndo paakanotanga kuita basa iroro. Saka kumuka kwaJesu Kristu achipinda musanctuary yekudenga kunoita kuti tirege kuramba tichipembera tiri pano panyika mutambo weatonement sezvawaiitwa Jesu Kristu asati auya, because he is now our high priest. The reality is now with Christ in the sanctuary in heaven. Then after that kwaizoya the feast of ingathering, Matthew chapter 25 verse 31, uchatuma ngirozi dzose kuti dzikokorodze vatsvene. Tosangana naShe mudenga, towana naShe nguva dzose, togara patafura according to Luke chapter 12 verse 26, togara patafura pamwe chete naAbhurahamu naIsaac, todya pamwe chete naJesu
jesu kristu. We are now celebrating the feast of tabernacles. It's a feast. Tenge takupembera kuti zvinhu zvedu zvakasukwa zvikaregererwa muna jesu kristu. Saka vanhu vaMwari, mitambo yainongedza jesu kristu yakapfuura. Hatifaniri kuramba tichibatirira pamitambo yainongedza jesu kristu, yakazadzikiswa muna jesu kristu. By so doing, we are denying the reality of Jesus Christ's birth, death and resurrection.